Yeah. Yeah, the Heavenly Army Commander. Yeah, the Heavenly Army Commander is here today. Vakuru vezvemweya. Vakuru vedenga. Awona isusu, awona denga. Anditika. Yeah, let us get to business. And the Bible says, pane time to laughter. And saka zvataunganira pano, it is authorized by God. Kufara kunodiwa. It is authorized. Zvinhu zvinotori biblical. Munoverenga Ecclesiastic number chapter 3 anditika. But there is time for laughter. So now we are laughing here. Hapana zvokuparidza anditika. Andina kana Bible tinamboita zvekufara. Saka kana une phone chimbofonera umwe munhu kuti aiwa the Heavenly Army Commander is now speaking. Zvema jokes but not. All right. Pananza zare kuti kiki munoziva ndamboti asi vanhu vari kuseka here. Then atobva ndazoona munhu ndikati komunano kuseka. Then onzi munhu rakambobva kupi zita racho rekuti kiki. But ndazobvunza ndikanzwa kuti aiwa andori muimbi. Nezita rakadaro manje kuti kiki cheko. Wata muimbi ndikati aiwa varume vanoshaya mazita. Asi kiki ega. Kune vamwe mukati kuti vasitorino vari kushaya mazita. Vari kuzvipa mazita ekuti kiki zvinoreva kuti kiki. Hapana zvazvinoreva. Saka ukanzwa pataurwa zita rekuti kiki. Even music yacho hapana zvinobuda. Bozi zita ndo rinotaura kuti pane zvinobuda here kana kuti hapana zvinozobuda. Saka mazuva ano ndosaka muchiona zesa iri kunyanya kudzima magetsi ayo. Nekuti kiki ari kurira saka music yake inorarisa. Anditika inorarisa guys. Pandakambozviona here kuti music yakiki inorarisa. Saka zesa yakazobatsira vanhu ikati regai tiite load shedding. Ndo reason yacho chete. Musatomboswera muchiti magetsi haako, magetsi azere. Music yani yakiki kuti vanhu vasarara chero neso tinorara. Pakaipa nhasi. Mukaonawo zesa yozviona kuti music vari vaiitika. Ameno mafans vanenge vachiridza kudzimba dzavo vanenge vachiti inoita. But zesa yakaona kuti hazviiti kana zviri tatidi tipote tichidzimba magetsi edu. Munoziva pandataura nyaya yakiki vanyanya kufara vanhu vauya nemasmall house. Asina kuya nesmall house asi kunyanya kufara. Bosa vauya nesmall house ari kufara. Yeah. Mukati makazara vanhu vane masmall house ndazozviona because vanhu mufariro wavaita pandataura kuti vanhu vauya nemasmall house avo ka. Ndabva ndazviona kuti vanhu vane masmall house. Then zvakare kiki babas. Badas kana babas anditi aiwa kachirungu chakainengarava kachirungu. Badas. Hafanirwi kuudza munhu wese kuti anonzi badas. Kana babas anditika. Dai angoita just a short kuti vanhu vakurumidze kuti vasanetsekana ngoti BEV bev. Zvatopera.
bhevhu chete zvatopera. Manje iye manje anoda kuita mbiri nezizita rakareba zvekuti vamwe havatorikwanisi, chero neni nditoritadza. Ndosaka ndikuti ameno handisokwanisa kunyatsokurishedza zvakanaka. Saka chingoti bev bhevhu chete zvapera. Kubhevhura nditika ya munoziva kuti vakafa havana chavakaona. Freeman akazodaro. Vasina kuona nhasi ka zuva ranhasi ka havana chavakaona. Vakafa neCovid ka aiwa havana chavakaona. Nhasi ndo the memorable day. Zuva risingakanganwikwi. Handiti ka vana bhevhu tavapasita new one is here. Nevamwe mese muri kuvaona. Even the heavy army commander tichitachi the laughtering tichifara. Kungofara chete nhasi. The heavy army commander. Anditika. So Kiki. Munoziva kuti taidadirwa nenyika ye inonzi United States of America, anditika USA. Kuno mukadzi anonzi Nicki Minaj, anditika. So Kiki taonaye Nicki Minaj. Saka there is no need yekuti vanhu muswere muchiteera music yana Nicki Minaj, anditika. Nicki Minaj, anditika. Tava naye muno manonzi Kiki. Same vakafanana. Makambovatarisa here. Vakazvibooster, vakazvigadzira, anditika. Zvakangoita Nicki Minaj wamunoona wekuAmerica, anditika. Ndo zviri Kiki. Vanopinda vozvigadzira. Saka isusu tinoti Nicki Minaj wedu ndiye Kiki wacho wamuri kuona iyo. Vanopota vachizvigadzira. Varume umwe ndinoziva kuti vari pama1 nhasi. Varume vari pama1 ndozviziva. I know that. The spirit of lust. Ndinozviziva in and out. Ndozviziva kuti vamwe vamuri kuti vauya kushoka. Aiwa vangovinga kuzoona Nicki Minaj wemuZimbabwe chete. Alright. Regai tinde pana Mrs. Zimuto. Timbowa pa respect. Mimi manditi amuvapi respect because vanoshama. But isusu tinopa respect kumunhu wese. Anoshama neasingashami. Anditika. Munhu anditika. Anoshama neasingashami munhu anditika. But zvazvinoita paipepa munoona munhu achizosvika pakushama. Pane mweya wetsvina unenge uchimusunda. Anditika. Saka vimbai Zimuto manje. Anenge achisundwa nemweya wetsvina kuti ashame. Saka kana uchida kushama chingoshedzo mweya wetsvina. Haunoshama tuviri. But ndine chinhu wani chandakazodiscover kuti chakaita kuti mweya wacho uye kuna vimbai Zimuto. Akambofamba nebhendi rainzi Black Music Spirit. Black Spirit Music, anditika. Ndofunga ndekwane mtukudzi mtara mtukudzi, anditika. So ukajoina that band, maspirits anditi inonzi Black Spirit, anditika. Anobvanyatso achimhanya, saka madhimoni akabvadi amhanya kwavari. Hai ndevanoshama hazvo kushamira tu chaiko. Then Kiki ndamboti ndimbozvisiya. Kiki anoita smart kana ava kunotsvaka mari, say like today so, but ane utsvina. But tsvina iripo. Kana manga musingazvizivi, ivai mazviziva kuti munhu wamunofollowa nditika is in two. Ane utsvina kana siri pazvinhu zvebasa, anditika. Then kana ari pabasa sanhasi hana utsvina, anditika. Ndo zviri Kiki izvozvo. Mafanzi ake anditi mazviziva ka.
ya vanhu musarwadziwa zvanasi ndezvekungofara handitika ndezvebasa chete handitika tiri pabasa handitika aiwa hapana kana ane garaji hapana kana ane chi kungoti tifare chete handitika then Dr. Vikela ya Dr. Vikela pane inonzi laughter nekusekerera zvinhu tu zvakasiyana. Dr. Vikela vanogona chinhu chinonzi laughter havagoni chinhu chinonzi kusekerera handitika laughter ndevarungu hapana mazino anobuda handitika kana iri laughter but kana kuri kusekerera handitika unofanira so pane mhuka inonzi chimwe aiwa hippopotamus handitika ivo havanyatsigona kudi muromo wavo saka family yavo iri pamahwani vana baba vasingagoni kuseka Vikela wamunoona akamira apa achikupai majokes anditi haagoni kusekerera kana manga musingazvizivi but chinhu one chandinowanza kukurudzira laughter is a medicine handitika sometimes vanhu vamunoti vaya vanorwara saka means Dr. Vikela vanorwara because havagoni kudi kusekerera because ukasekerera handitika it's a medicine itself so munhu asingagoni kusekerera uya anorwara. Dr. venyu vamunoti Dr. Vikela handitika Dr. Vikela saka zvakadaro manje Dr. Vikela vasingagoni kusekerera handitika vachigona laughter zvakatosiyana laughter nekusekerera handitika bhozi kunonzi kusekerera tikaisa kuchirungu inonzi advanced laughter handitika laughter yekumberi handitika laughter yekumberi. Saka Dr. Vikela vamuri kuona vane nyaya dzavo dzamusiri kuziva regai tizitaure nyaya dzacho hani ndataura ndikati havagoni kusekerera saka mhuri yavo haina medicine saka mhuri yavo iri kufa nenzara zvisingaiti dai tamboita konde tabatsira Dr. Vikela handitika because kufara kwavari kuita uku vana vakarara izvozvo handitika chimwe chakati musoro pasite saka kuti show imbopfuurira pamberi zvakanaka ngatimboitai madonation muchana handitika zvaunazvo vane masmall house avo hunzai kuno mupechi Dr. Vikela vanonotengesa vese vaya nemasmall house avo ngatipei Dr. Vikela vanotengesa vanodi vanopa mhuri kumba irarame because hakuna kumira zvakanaka kumba saka vese vane masmall house chimbotipaiwo kuno tipe Dr. Vikela handitika pane vari kudere kupa Dr. Vikela masmall house avo ngatisimudzei maoko toni maboka aiwa achirega tichivarega handitika aiwa ndaitira kuti pavanozoya panapa ka aiwa vane vadzikama vanenge vanayiwa handitika vane vaita kunayiwa chaiko handitika then pane umwe munhu asina kuuya panapa Lorraine ndinyengeiwo ndakambomuona pasocial media chingona ndinyengeiwo vanhu achingoti ndinyengeiwo ndikati kwazviri kumbobva kupiko zvinhu zviri kutaurwa nevanhu izvi handitika Lorraine Guyo abva atiza manje haasi pano abva apera iye asati atomboya pano handiti munoziva kuti kune mari dzinopera handi munoziva kuti mabhera cheki akatopera haasitoriko pane ane bherere izvozvi even matirilioni akatopera imari yakatopera handitika ndo zviri Lorraine Guyo handitika akangobudisa ndinyengeiwo abudisa izvozvo varume vacho vanenge vasina kuuya futa handitika after that akabva apera pasho nhasi atadza kuuya kupera kakweseko komunoti chii kutopera handitika varume handi munonzwa akati ndinyengeiwo varume tiri kukurudzirawo endei munomunyenga Lorraine Guyo handitika asapera semari yebhera cheka handitika varume varimo here mabhoka saka Lorraine ava kungoita zvenharo zvazvongoti hai mari inofanira kuramba ichishanda but yakadii yakapera basi handitika
ndosaka meona pepe mabhera nditika yaiti isati ya vanhu vabhore gaiti chimusiya Lorraine. Alright. Pane pandakamboona video ya Kiki Babas. Anditika. Pandakaona video yake on the fire Omijo. Anditika. I could think of Lorraine Guyo. Ndiye pandaona kuti Kiki nani na Lorraine vakafanana. Makambozviona kuti vanhu vakafanana. Vanhu vavasendati vakafanana Kiki na Lorraine. Vese vaitambira pane panonzi paship anditika. Vaitamba pamberi peship. Lorraine na Kiki. Vadaro. Saka chirungu pamunoti chakauya nengarava paya. Ivo ndo vakatouya nechirungu chacho. Nekuti vaitambira pamberi pengarava. Saka Kiki na Lorraine vakauya nengarava zvese nechirungu. Ndosaka tinavo nhasi pano. Mavabho here vanhu kana kuti hamusati mabho? Aiwa hamusati mabho, regai tipfuurire pamberi. The Evil Army Commander. Aiwa, the Evil Army Commander is here today. Munoziva inonzi Shoko Festival. Anditika. Shoko kana kuti Shoko. Anditika tine zvinhu tu zvandoda kutaura pano. Shoko zvichireva mangi. Anditika saka inogona kunzi Mangi Festival. Anditika ndo zvinoreva shoko kuchirungu. Anditika inonzi Mangi Festival. Aiwa kandiyo shoko yacho. Anditika shoko kurati Mangi Festival. Saka takaunganira Mangi. Anditika but Maboere. Saka then alright, regai ndita ndichifamba. Saka Shoko Festival. Tinoona kuti inongonzi shoko. But hapana kana shoko pacho. Handisatombodzwa vanhu vachiparidza ini. Handisatomboona pachitwa zvaMwari. But inenge ichingonzi shoko shoko shoko. Handitika shoko. But shoko racho hapana. Saka ngavachinje zita kubva zuva ranhasi. Ichirega kunzi shoko. Alright. Manga muchizviziva here? Manga muchizviziva here? Kuti Vimbai Zimuto senemu yake akapiwa ne-first boyfriend yake. Kuti Vimbai Zimuto i-boyfriend yakamupa zita noti vabereki vake. I-boyfriend yakamupa zita rake. Then Skanyiso Skaniso ane album rake rikuda kuuya manje. Rakanzi titled Comedy. Rakanzi titled Comedy yacho. Tinoti zvanguva zvekumanikidzira nekushingirira. Saka varikuda kuti pa-album racho varikuda kuti Lorraine Guyo azofeature pa-album riri kutevera iroro. Saka gadzirirai very soon pane album riri kutevera. Then zvakare Mr. Lucky na Skaniso vari tu. Ndo marasta andakaona. Vanowesta malocks vari vega. Vasingagoni zvakare kutaurwa nevasikana varungu. Bosi ndinoona kuti marasta ese anotaura nevakadzi varungu. But these two guys asatambona vachitarakana ne1 murungu zvake. Skaniso asatambutarakana nemurungu 1 mukadzi. Vese vana Lucky. Pana kamboonera vachitaura nemurungu zvake 1. But marasta ari kutaura nevarungu. But havatauri nevarungu. Then
Then zvakare Mr. Lucky mukateerera bus stop yavo vanongotiridzira wingi D amene kuti havazvisiti kuna na Freeman here amene kuti havazvisiti kuna na Japreza here ende ipapapa mukati vabvunza kuti vakatarise Mr. Lucky vakatarisa kunani kuna Zimuto na Kiki ende pfungwa yavo handichakwanisi kuitaura. Alright, tichipagarai pasi crowd tipurire pamberi. Ndichiraunda ndiki. Man. Alright. Pamsoroi. Tinoziva kuti tine vanoremekedzwa vekuchitungwisa. Toziva kuti mune hasha dzemasuweja munomwa sana gonyeti. Handitika zvingoenda handiti zvingoerera handitika. Thank you so much munonhuhwirira. Thank you so much munonhuhwirira. Regai vangopedzisa vasara nemaviri chete. Alright. Ayo, wasara 2 chete. Ayo, tufanada 2 chete. 2. Ayo, 2 chete. Alright, rega ndipedze 2 dzasara. Ya, nhasi takaunganira yatiri kuti roasted Temba Mliswa. So Limpopo Department rinonzi MEC claims that 80% of their delivered babies in Messina are from Zimbabwe. So 80% they are from Zimbabwe. And pari kunzi 60% vese they are coming from Honorable Temba Mliswa. Vari kuita basa remadzimai honorable. 60%, more than half. Ndiwo honorable vari kuita mabasa iyayo. Then zvakare, our honorable was expelled from ZANU-PF in 2014. But you know how, guys, it is to be rejected by ZANU-PF. Party yemunhu wese. Zvakafanana nekungorambwa na Kiki. Kiki harambi vanhu. ZANU hairambi vanhu. Vativo vakaramba.